Ini ndinonzi Edina Gumwana. Ndini ndakabereka Gamuchirai Mandazi ndakagara paSaidPark. Anovanga achigarisana naJeffrey Masiwo. Zvakaitika kubva kwekutanga ndotsanangura kubva kumashure ndotangira patanga nyaya. Pamakauya kuzomhanga ramwe hatisi tinokuudzirai kutaura zvamurira kutaura kudaro kai. Mwana wangu akarambana nemurume wake. Mushure mekunge sekuru vake ava vakagara apa. Vamufonera vakamuudza kuti murume wako ari kuda kuroora munhukadzi. Takura property ubve ipapo kozi ari kuda kutengesa zvinhu izvo zvinoita aroore munhukadzi wekudanana naye. Mwana wangu ndikatombomutsura iwe usateerere makuru. Semunhu airwadziwa haana kuzvibvuma, haana kunditeerera. Zvadaro sekuru vake vakasimuka vakaenda kumaini. Vakati ini ndiri kuenda kumaini ndinoona akapinda pasi pemugodhi ndokuti rongedza zvinhu uyendi. Gama akaramba kundinzwisa ndikatomboramba ndikati handidi kutambira zvinhu zvemunhu. Asi nhasi uno Jeffrey Masiwo anotaura ini semwana akauya kumba nditadze kumutambira. Ende Jeffrey Masiwo akabva tozotorana nemusikana iyeye. Vakachizototanga kugara vese izvezvi vane mwana mukomana. Hakuna akamuteerera kana kumutsvaga. Mushure mekumbosungisa mwana wangu atora property yakanzi nasekuru vachotora. Akazonowithdrawa nyaya kukoti. Zvadaro Jeffrey Masiwo ari kufamba ari kuti ini ndini ndakaparadza imba yake. Mhosva yangu ndekuti ndiri kugara nemwana wangu anogara kwamai vangu. Anofamba achinditaura achinyora mameseji kuti udza ure rinonzi Edina. Ndinotorida pano ndinotoda musoro waro kana kugurewo maoko. Ende ndinoda kuti atame mukadho maimomo ane vanhu vakafonesa musoro. Foni iri paprivate. Ndinoda kuti mutame mukadho maimomo aifungwa ndiri kukadho maana kuziva ndiri madisekuru vacho ava vatsvuku vakagara apa. kuzali baba indonzi richimenikwirirai andizogara nechekumberi kuno vapei mukana ndichaona mubvuto waro. Zvadaro ari kufamba ari kuti ndini ndakaparadza imba yake. Mhosva yangu ndeyekuti ini ndakatambira mwana sekunge arambwa nemurume hatizvirambi. Yabva atora mukadzi wake arogara nemukadzi nemwana. Nyange akati mwana ndipei. Ndakatomutsa Gamo mwana haimwe munhu ndewe munhu wese unomupa mwana. Asi akatanga kutukirira anotuka inini. Mai vako hure hure rinonzi Edina ndotorida mameseji acho ari mufoni. Ndakabvisa 2000 kumba kwavo. Ini 2000 yaakabvisa kumba kwedu handisi. Chandinorangarira pamari yaJeffrey Masiwo ndichara pamberi pedare $300. Sekuru vake vaivepo. Asi izvezvo ari kufamba mudzimba dzevanhu achiti ndiri kuda mari yandakabvisa kumba kwana Gamo. Akaenda mhiro kumba kweshamwari yaGamo akanoti ndiri kuda mari akapiwa $200. Ini handizivi kuti mari yacho ndeyei. Inini ndiri kufira mhosva handizivi kuti handiri kuda kuurayirwa yaari kutaura kuti ndoda musoro wake. Handizivi. Zvakangofanana nemusi waafonerwa pano tiri mudare achinzi ndiri kukuda kuno ndine nyaya yakadai. Akataura pamberi pedare pafoni akataura kuti ini ndiri kutoda musoro wemunhu. Kana muchitouya huyai muri mega. Ndofunga mambo vaivepo. Ikanzwika. Handina chandinogona kupikisana naye. Kana kutofamba ndakatodza mwana wangu kuti usafamba. Kozi unenge uchichika mazuva nokune mheri. Anenge achitotaura kuti ndiri kutoda kuuraya chaiko. Ndosaka ndakazosvika pakuuya kuno kuti andiudze kuti ini ndakaputsa imba papi. Mushure menge ndakagara nemwana wangu. Ndakamutambira mukomana uyu ndikamuchengeta mba mangu zvaanoziva. Operation yemwana ndini ndakaitisa. Preparation yese ndini ndakaitisa. Haana masungiro akandipa. Asi nhasi uno anondituka. Chegutu yese ndakazara chituko chekunzi ndiri hure naye achindishaudha. Asi handina chandogona kumuita nekuti anoti ini ndine mbimbo dzangu. Ndinouraya munhu. Ndiriwo munhukadzi handigoni kuzvimirira. Saka ndakazosvika pakuuya kuno. Kuzvinzwa here zvokutaura nambuya wako weshamwari? Mungu mambo ndiri kuzvinza asi ndine mashoko maviri matatu andoda kuti nditaure panyaya vari kutaura pamusoro pedare. Nyaya yakamira so zvese zvavari kutaura izvi ndofunga mashuromo vakatombotenga mapurisa. Ndakanamba kwava mari yavari kutaura iyoyo hazvina kushata ngatishande neyavataura iyoyo kuti ndakabvisa. But ina handina kubvisa kuna ambuya chete, ndakabvisa natezvara varipo handiti. So kana ivo vachiti ndakabvisa mari yakati zvakanaka handiti mururadza vari kundiziva musha mavo. But hondo yakazova pakuti amai vakasenda meseji kutanga vachiti huya kuno upese kuruka munhu ndiri kuruka. Ndokubva mudzimai akati da kubikira muri vatanda basa zvikanzi kana usingadiregedza. Ndobva ndaiona meseji ndobva ndanyarara. Kechipiri
vakasenda message vakati takuudza kuti siya murume wetsvaga umwe murume. Kechitatu message ndakasendera baba yaisenderwa foni kumudzimai ndobva ndafuwadhira tezvara vangu vanonzwa Mandazi. Ndobva ndavafuwadhira baba ona mashoko ataura mumai aya. Baba vakati vakafona ndikataura nawo kwenguva pafoni. Handiti mushure mekunge uyu afonerwa nomwe murume ndobva sekuru avo vaya vakagadzirisa avo vari paseri avo vakatitsiura. Vanditsiura ndikati sekuru handina kupusa ndoda kuti ndinyatsokukuratidzai kuti munhu uyu namai vane lingi. Sekutaura kwavari kuita apa kuti siya murume utsvaga umwe murume indakanzwisana nemukadzi wangu ndobva tagara ndondakateerera mashoko ataura sekuru ndikataura akataura baba ndikagara nomudzimai. Kechitatu vakapa mudzimai wangu mari yekuti atute zvinhu atize vaiti kwai ndakamitisa. Handiti munhu wacho kana achiti ndakamitisa pakapiwa mari pacho ipapo kuti atize ndinoti ngavaverenge mwedzi yapacho paidzi akamitisiwa kusvika pari zvino nepaakatiza ipapo kuti mimba iri kunzi yakazvagwa mwana zviri kufambirana here nekumashure kwavari kutaura kuti papa nemunhu anga akamitisiwa. Kechitatu ndakutevera mudzimai atiza vaifonera mapurisa ava vachitenga mapurisa kusvika nyaya yakanoitwa nadispo ndikavaradza mameseji emupurisa achinyenga futi uyu. Zvadaro ndikaenda kwababa baba akatoenda kwamai unotaura nawo mai ndikaenda kwavo vaifonera mapurisa paya robha apamba. Handiti kudzikama vakuita tsika yekuti ivo mai makuhu aibuda achiti vari kutopa mukomana auda neuyu imba. Ndikasvika pakunanga Tezvara ndikati Tezvara inini ndizvo here zvinoitwa kunzi kana munhu aroora munoti imimi apinda mumusha makuzivana naye munotora mukadzi wake momupa umwe murume. Ndava patakarambana nemunhu hapana nokuti mumashure ndakati ini kana asingachadi zvembo ngaandipe gupuro aende hake nenzira dzakanaka. Ndokubva ivo aratidza kupa kuti gupuro riri kumuremera kuburitsa here kana kuti nditi chii chainenzi. Kusvika pari zvino nhasi ndine mapiki inini ari kuloji nomwe murume. Handiti ndikabvunza Tezvara chirudzi ichi zvese zvavari kutaura kuti kwanzi akazodai akadai idzi inyaya dzavo asi nyaya iripo paground inopupugwa naTezvara. Ndakavaudza ndikati baba ini ndipei mari yangu yamaindishandisa kuchengeta mwana wenyu nekuti imimi maizviziva kuti uyu anomwe murume akandifonera achiti kwandi atori nemimba but inini kurambana kana achiti takarambana ngavapupure pamberi pedare. Mai vacho sekutaura kwavari takarambana ngavapupure pamberi pedare kuti vana vakarambana apa sekuungana kwatakaita tichinobvisa mari ndo chinhu chandakanga ndichitaura kuti ngatiungane futi sezvipi ini handityi kurambwa. Urakambira timbo ndombodzokera kuna mai. Imi ndimakwira dare. Imi makwira dare muchiti chamanyanyotsi ndichienda kwamambo kukwashanda muindira nyaya ikati. Ari kundituka kuti inini ndiri hure. Ari kuda kundiuraya. Ari kundiudza kuti nditame inini mukaduma mandiri kugara. Akatomboya nevanhu nemabhemba kumba kwandogara uka. Saka ina ndichazondorarama upenyu hwekutukwa naye. Mukwasha ari kuita mhirizhonga pamuri ndozvamawira kuno. Alright. Mukwasha anogara kuZetema. Munomzegu? Uyu mudzimai wake? Kumasina mama vangu pachechi yeRoma, chechi yeRoma. Masi ekuchechi yeRoma, takuenda polisi yekupajeni. Avagarezi? Avagare vese vatove negore ne6 months vakasiyana. Vakaita sei kusiyana kwavo kwenzira dzipi? Ndoba ndoti kuti akafonerwa nasekuru vacho ndaitoruka ndikatomutsura ndopepa ndataura pekutanga paya. Kunzi murume wako ane munhu waari kudana naye wari kutomuroora nemurume. Uyu ndakatomutsura usateerere nyaya. Sekuru vacho vakazosimuka. Vakabva vati ndiri kuenda kumaini ndinoona kana pinda pasi pemugodhi ndaitovepo. Ini vandamudza kuti unokonanisa vanhu. Mbomera tira kunzwa kuti vakasiyana nenzira dzipi. Iwo wakabva kumba noda kuenda. Pamusoro idara. Inini chakaisa ndechekuti ndichigara nemurume wangu kuwirirana kwedu tisinganzwanani zvakanaka. Murume aitiwo kana akaita girlfriend anenge asinganditi audzi achingondita rafa achidii. Taigara takakonana every day. Zvekuti aisvika pakutora hembe dzandopfeka onopa girlfriend. Tichikonana ende paari kutaura kuti mai vakanditisiya murume ipapo ndati iwewe kumba wakabva nekuda kwei? Ndakabva nekuda kwekuti aive nemusikana waidanana naye.
musikana uyu aitozikamwa even chiro nasekuru aitombouya naye paopposite votopinda murumu ndakatotarisa votobuda voenda voperekedzana saka zvinhu zvaindirwadza zvokuti ndainyatsozviudza kuti apa sisina imba bcause aitofonerana Karen aitofonera girlfriend rake ndiripo wotoruudza kuti I love you ndikuya ndichikuona basa kwako ndikabvunza wotondiudza kuti handitadze kutaura nevakadzi vangu nekuti iwewo uripo saka inini zvakandirwadza bcause takaita mwedzi wese tisingatotaudzane mumba asingatotenge chikafu achiita zvaaita naKaren inini ndikabva ndanyatozvipa decision vari kugara vese inini ndobva ndazvipa decision ndega ndikati apa hapana chandiri kufira even sekuru vacho vakanyatsondiudza vakati chauri kuvavarira ini handisi kuchiona dai uri umwe akoka woita way forward sekuru vake ava vakagara apa inini ndakati kuti inini ndibude zvekuti chichi zvinonetsa ndiende kukoti ndaenda kukoti ndakanosvika kukoti kuye ndiri pakati ndatopiwa fomura ndapiwa nekuti tishiyaniswe zvinhu tiite zvinhu zviri pamutemo ndopandakaisirwa meseji nasekuru murume wako tatichangubva mukutenga masofa murume wako ari kutotengesa property ada kutonorora musikana waari kudanana naye ende zveshuwa musikana wayo aitoganza wachitotaura kuti inini uyo ari kutozobuda inini ndiri kutozoita sei ndiri kutozomugara zvisinei pandakatosenderwa meseji ndakabva ndatonototika ndakutononoka kunoku inini regai nditongoona nditori nemari yangu yandanga ndinayo $50 namba ndati inini regai nditongonotakura zvinhu zvangu ndiende kumba kwedu ndikaudza mama aipapo hangu handina neshungu handina kukwanisa kuzvisa mubvungo kuti pamwe ndiendema kana munhu akada kuti wo ureacte fast utoita chokutoku uende pamusekuru wangu asikatokudiwe kana vakakuisira meseji kuti rina kutonorora kuti aiwobva utoreacta nemeseji usina kumhanya kunoona kuti ndo zvikuitika ende zvechokwadi here kana zvikuita sei zvinoita sei pamusekuru vaitoda kutoti uropeke saka vaigona kuisa meseji mai uchiri kuiteiwe nanhasi pamwe vaitowo kuti uende kana vakaisa meseji onvoreacta nemeseji iyoyo ipapo ndo zvakaitika inini ndikabva ndati bcause ndagara tasingatowirirani inini ndobva ndatongonotakura zvinhu zvandakatakura ndakatakura masofa wardrobe nemaplates angu saka zvamakasiyana gore iroro point something ndekuyi munotaudzana here ndizvokungotiwo aingoti akati ndiri kuda mwana ndingoti mwana enda kana tikangosanganawo murodhi aigona ngoditiwo murisei achitoenda ini ndichienda kwandiri kuenda saka ivo mune dambudziko here nemurume wako ubva zvakasiyana dambudziko panga pasina because iye aitoitawo zvaaiita ininiwo ndichiita zvandaiita but chakazoitika ndechekuti akazongondiona mujurawo ndakamira nemunhu wandakamira naye I think gore rinenge raratokwana tasiyana ndopaakabva areacta abva andishedza zvikanzi iwewe ndiri kuda zvinhu zvangu zvauinazvo zvinhu zvako zvipi uda kutoita nharo here ndipe zvinhu zvangu ndobva ajombora foni yangu yanga iri muhomwe ajombora foni yangu yanga iri muhomwe ndikatoenda kupolisi ndikanoripota akafonierwa nepolisi akatuka tatisina saka tikakuti uri mukadzi womunhu unoramba here munomudai mukadzi womunhu ndokubvunza iye kwanzi tikakuti uri mukadzi womunhu unoramba here muno aiwandiramba urambi saka amai zvikuita kuti munetsane nemukuwasha muchine mukadzi womunhu zvodai mamusina mukadzi womunhu hapana pamai kunge muchipokana nemukuwasha kana kuti muchikandirana mashoko kana kuti achiita muda musoro soro unenge uri kutaura pamwe mashoko anenge asi unotaura ambuya kuda musoro wambuya uri panyama izvozvo vanotaura hatizvitauri aiwa ndikubvunza ambuya vanonzi muna vana here misi tine mwana wani saka manje saka mukawada musoro wava mwambuya vemwana wako unowana kuti zvauri kutotaura izvi mambo zvitauri izvozvo pachokwadi but chokwadi chiripo ndechekuti mai handiti pari kutotaurwa zvekunzi pakanga pave negirlfriend vakanga vasenda meseji ndati kune uyu ndakangatiromwe mwana wechituya ndokubva uyu anoratidza kuti arikutata mwana mai vakati usazvana ndikati manje tingava mukadzi here undengokuchengeta ndikati chirega hangu nditsvage mumwe ndokubva iye ati aho ndokubva ndasvika pakutsvaga mumwe handiti chikodzero ndechekuti imba yangu inini chero pari zvino iri kutongwa namai inini handina simba mairi nekuda kwekuti nhasi baba pandaitevera mudzimai ava vaidara foni nemudzimai wangu chero nanhasi ndikafona mai vandaira foni nemudzimai
kudzikama baba vazombonditi chimbosenda message yezvinyadzaione tione kuti vachafotifonere mukwayo imwana anditi ndokubva ndaona kuti aiwa ivo vari kutoshingirira zveshowa kutoputsapo zvaari kutaura kuti angane mari mai vakanditi pamberi pemapurisa wakadoma pano ndakava nembimbo ndakanozosarenda kumapurisa ndati kandava nembimbo ini ndindauya panapa mapurisa vavafonera munhu vekumba pasi pajuti ndichinosvika kwasvikanzi mupurisa aya ndakasvikira nefoni zvikanzi munhu iye ari pano saka vanoti ava nembimbo sei iye munhu ari pano pamapurisa kukanzi chitsvaga pekuvata nhande mari ndobva ndatsvaga pekuvata kuseni zvikanzi mapurisa achande ikoko tichibva taenda kumba kwacho ndopavakanotiburitsira zvinhu vakabva vati uyu adzose mari yangu yekuti yandakapa uyu achituta zvinhu zvino kuti mai ndovakapa uyu kuti atize saka kutaura kwatiri kuita kuno iwo nemudzimai wako imimi status yenyu yakamira sei zvaizvezvi mamirira zvakaita mudzimai wangu ane munhu anga kugara naye ndokubva ndaenda kwababa ndikavabvunza nai baba maizviziva ndavadema musingazvizivi anditi kugara kwambuya kumasii musi wechristmas pandakafona ndikasvika kumasii ndikati chihure chawakuita ichi wakanditi kudii sichipupura pamberi pedare kana uchiti wanga uri kumba kuma8 pandakasvika ndichiona mwana achinzi ari kumwa doro aiwa togona ngoti pamwe musi wechristmas nhanga awayawaya but tiri kuti ari kugara kupi mamwe mazuva esai ari kumasii kwambuya ndikumbirofona musei ari kwambuya ndoda kuti achindipindura pamberi pedare kuti apa akanga ari kupi kana ari kumba kwambuya aiwa toda kuwirirana kuti maybe musi wechristmas munhu anga awayawaya toda kureva kuti zvino pagore tikataura zve1 day pagore techikanganisa toda kuti gore iri ari kugara kupi piki iri mambo iri munhu uyu anditi ane piki iri kulodye ukadoma uko kunogara mai vacho ukadoma uko anditi zvinhu zvandiri kutaura handisi kutaura zvinhu zvekuti ndiri kutaura ndichiti inini ndiri kufungidzira kana kuti atori nehama dzemurume anga kugara nayo dzakanga dzonifonera dzichiti ngatitauriranei anditi ndakati ina handina chandotaura nemi ndinotaura nevanhu vandakabvisira mari anditi ndokusvika vauya ava vava kuda kupuwa mari mai vakaenda musi wa25 kudrc vachigadzirisa dzekuti mukwasha uya azobvisira kusha ndo chivindi chakaita kuti ini ndizosvika kuna tezvaratiko kana makutengesa munhu wamakanditengesera chava chirudzii ndaenda inini iche nevhuritambidzikama ndakusungwa nemapurisa mai vachitenga mapurisa takada kuti zanokubatsirana panyaya imimi amai murume hamuchada aiwa hachada pamusoro murume uyu handichada asi nyaya yepikiri mukaona pikiri mukaona mwana weform 4 uyu ende tatori pahighbank tangoenda kunodya tikatotenga plata ye$30 tingori sefemili inini neshamwari yangu nemurume wake nemunin'ina womurume wake mwana mudiki wokuti anzi ndingagare nemwana munhu atora mapikiri andiani taitorwa nababa denish mamwe acho nanditori nawo mapics unoda here kuti dare ndifone izvezvi kuhama yemunhu wanga uchigara naye unoda fone iri palaudi nyaya iri pana isiyo nyaya iri pana paindozamoda kubvunza ndekuti imimi vanhu imane gore point something musingagare mese gore harina kukwana mambo gore harina kukwana wakaendaanekuwa yakadii tichigara pamaheroes pamemzveri good girl last year but 1 pave nemakore mangani chimenzi 2 akaenda muna December ndo muna December ini ndakaenda December wegore rakapera ndobva aita gore ndobva igore handiti ini ndichingoenda kwatezvara nchiti hai baba saka ngatiwirirane kuti maane gore uraiti musiri mese muri kugara sei pagore iwe wese zvouni mukadzi uyu uyu mukadzi uyu ari wako iwe ari murume wako pagore uri muri kugara sei mukadzi akatogwa namai kusvika mai pakutoti iwo izvezvi ndikatovavinga kana kuti vaifonera mapurisa pauya robhari pagore apa patasiyana iye anga achitoita zvelife yake nemukadzi wake zvokuti kutaura kuno kuproperty yavanotoshandisa ivo vari tu nemukadzi wake ndiye ndini ndaiishandisa property iyoyo iye anotogara nemukadzi wake chaanokwanisa kuita anongofona mwana ngaauye pasafe station ndoda kuona mwana oenda onomuona handida ngunyanya kupinda mune magariro enyu pamwe mune mahaisuve nyaya tine zvedu ndandangoitaurirawo ngoti timuonesane kuti zvinhu zvedu zvakamira sei kwatiri kuenda asi ndikuda kuti ndiudze mai zvandiri kubvunzira nyaya idzi ndoda kuonesa mai avo dambudziko rinoita kuti munenzani nemukosha uyu mugere nemukadzi wake
Saka pamugere nemukadzi uyu manje amai nemwanasikana vanonyanyosheya zvakawanda ndai. Zvimwe zvichitwa neuyu nyangwe dziri pfungwa dzake iwo ogaga anokuudzai nyangwe musiri mamudzira unoziva zvoitika izvozvo. Uyu anonoita pfungwa dzake but anokuudzai kuti mai inini ndakusiya murume anotokuudzai. Hazvide kuti ndimamudze kusiya murume. Iye anogona kutosiya but anokuudzai samai kuti ndakuda kusiya murume. Ende haisi mhosva yenyu kuti munhu anenge aramba munhu nekuti iye ndiye agere ikoko. Handini mazvona. Asi chakashata ndechekuti uyu paanenge asiya murume auya kwamuri mimi hamuchaendi kumukwasha kuti munonzwisisa kuti dambudziko raitika nderei kuti azongoona maijuju akuno vachiti handichade murume naiwe chimbouya kuno modana mukwasha wei ouya momubvunza kuti uri kuziva here kuti mukadzi wako auya kuno. Ndiri kuziziva mai kana kwete asi kuziva kana hatiriziva ko dambudziko nderei ndawachiti iye haachadi chichaitika. Zvino zvinoratidza kuti pamwe paakauya kusadya muri makangoto chingouya wino mangonyarara hamuna kuda kuhousaidire mukwasha kuti ko problem ndeyei kumba. Saka zvichida kuti mukwasha iye mupfungwa dzake anenge aiti mukadzi wangu ana amai. Ndakasvika pano mai nahadisi zvemasamuwa lera kuti vanhu vari munhu ndezvazotora vavakutokomosamuwa pandasvika pane uyu mwana randamutora ndakanyakana topazotopa kuti chifuro nevateza vagari kure vangara kuti asina nzvimbo vateza zvavakapindura ipapo vakati ndakaturigwa vana vangu namai kunochati ndakaturigwa vana vangu namai zviri kuitika zvese pamwana uyu zviri kuona nezvakamai ndobva pavafonerwa shamwari ava vaiti vakakonana vane munhu wavaiti iye anovagadzirisa asi uyu munhu anenge aiziviana sekuru vake rikauti hama yake sekuru mama munhu iye akanga achikomburena zvokuti aida kutosenderwa marwarari kuti zvakazoitwa nemunhu wandaiva nayo zvakadii zvakandinyadzisa ende ndiye auda kutorora chinhu munhu iyeye kuva kuti munhu iye anga akutotukwa futi kuti neavava kuti iwo wakutidii wakutitengesa yaye avava mai apa mwakawana mari maunondei kubva kune mukwasha kana kuti ozi ndiwo vakangonopinda kurwanisana vachizokwana baba vatoziva varimuka baba vabvunza kuti sai kandiende mwana tofanira kupira matare atigone matoro nongona kunditi uya zvikapo handichazvigona ndiri pano paDRC ai ndatotongoudzwa namai ava abva kuno ndaenda tizokuinza kuti kwamama saka ndikasvika kumatare ipapo maribvunza mubvunzo ndopindura kudii amoni munonditi baba usina basa kaunonyarei saka mai ava ndo vane chisoro nemukwasha mai ava ndo vane mukwasha wanzopa mwana mai ava ndo vane mwana maoko pamwe baba havana mwana musoro idari inini nyaya iri kutaurwa kuti baba ava ndakavatorera vanhu nai mitoda mbobvunza mbuya vari kumasini mbuya pakuita sei mai vanobereka inini vakarera mwana pamusoro imambo statement renyu musati maritaura mari kuburitsa muna ini nangu musea ndotipedze nyaya iyi pane imwe yayo isina kumangarwa kuno kwatiri yekunamudzimai wake nechinechiyo vanhu magariro wavari kuita zvisina zvaziva zvedu but chandikaundizano kuudza amai mune mukadzi womunhu I think izvo zvamutokwidzira muchiya kuno kudare muti muri kunetswa nemurume uyu chikutota munetswa nemurume uyu dare riri kuona kuti mune mukadzi womunhu uyu neuyu havana kurambana ende ndiri kutova mutoti yari kwagogwa kuda kwamai venyu zvida kuti yandiri kumusha kwaamai ndekwaari uyu anogorirwa nagogo seiwo baba vake vari vapenyu vakandimitisa ndiri fomu ndingangogaramba kwedu semunhu anga ine mukadzi wake kudhara but ari kumusha kwake kamwana kumitiswa kakurwa tibatwa nemurume aripo ari kumusha kwake kamwana mukamitiswa nemunhu hazvide kuti haana kumusha mwana iye nyange mukamitiswa mune 11 miezi nyange makaita sei mwana iye ane kumusha kwake zvokuti kama mune nyaya dzamene muchiita munofanira kuivhuvhuwa baba vake nekuti mwana anozosangana zvimwe zvinhu zvikuru zvichaitika pari zvamunozofunga kuti dai baba vake tatavaudza nekuti anenge kuona kuti vanhu ava vakasiyana vanofanana kupura mukadzi nemurume ipapo izvezvi tora kwatiri kuita kunoku
mbuya venyu vakachengeta mhosva imhosva kuchengeta mukadzi wemunhu togona kuvatonga munhu kuti wagara nemukadzi wemunhu iwewe gore wakachengeta mukadzi wemunhu asina kurambana nemurume wake tinoda mombe kana mombe dzakati imhosva iyoyo. Saka kana muchiita zvinhu zvenyu nyatsoita ine nzira dzakanaka dzinoita kuti muve vanhu vakachena nyange mumatare. Hazvina kushata kuti vanogona kurambana, izvo vanhu vazhinji vanotorambana zvakandome, asi kuti muite vanenge mukupa sanctuary kumunhu asati varambana zviri properly nemumwe munhu. Nemuchitopara mhosva kuti munhu kuchengeta mukadzi wemunhu musiri kuziva zviri kufamba sei vasina kurambana. Mwana wenyu bhati mukadzi wemunhu anotoziva mwamusha, maifanira kutodana mukuvasha wenyu monzwisisa. Kana vanhu vachirambana vanyai varipo chichichi vorambana zvakanaka mozwa kuti mwana wedu arambana neuyu free, asi pane mwana mukwashe wedu ari free kupota izvono wake izvono mwana wake vanhu varambana zvakushata. Pamusoro wevadari vunga ndini sekuru wemukomana wako pari kunzi ndakakudzarwa kuti nganotora zvakati murume atizi. So mashoko andakafundirwa nemuzukuru wangu kule inini ndakutakura zvinhu munezi mambo makati munedza ndani kumuona kuno kumaina mekuti ari pati ndakutakura zvinhu because munezi ada kutengesa zvinhu ndikati inini handingakuti inini usatakura kana kuti takura iwe uko kumagerero wakati kumba unoti unomaziva chiva zvadaro zvizo vakazotsvaka vanhu vavachibati vaenda ndakazoti inini yatera zvinhu zvake vadzoka vari pamba pagugu wacho kwaari zvezvinhu ndakaenda nabhudheva uyu tichitaura navo chiti aunaka muzukuru wangu iwe murume wangu ari kutidzoka kumba chii chakusiri kuramba uchiita sekuti mimi hausi kunzwisisa. Tiri pakati pekutaura nauyu mai ava vakabva vafona vanhu vangu ngavabve ipapo izvezvi vachifona ndinavo ngavabve ipapo izvi vari kudei pamba ipapo tatikamira pasaidi kwenjira tasiri kumumba tatuka inoita sei zviyo vakataura navo ngati anoryaiti dzakaitipi sama mumashoko avari kutaura havo kuda sokuti nini vari kuda sokuti ndine communication yekuti uyo abve atisine murume nepandaiuya ndichitaura naye nchitika ura ndingasvika pakuzombuka mashoko kuti onaka iwe kana usingakwanisi usingade murume inini ndini mai vacho pana kuti unotsvaka mumwe munhu wotoita 3-4 womupa chigupuro aizvo zvandakataura but kubva ipapo haana kukwanisa kuzviita saka indabva nangu kuna kuti ndakati apo mwachi kuda chi. Saka amai makazonoita imwe mhuri tini mune kumwe kwamuri izvo zvakasiyana zvo makatosiyana kuti nevauri mugerei makazvigarira mega. Mai avanda kuti unoona pavakaenda kotsvaga mupurisa mupurisa yanga akataura naye futi akatondiringa nezvipamutsoko uye achitaura nyaya yake yakanozwa kwatispo mai avanotsvaga mupurisa wokuti uyo akasvika aibva pajena payachimai kamufana kanonzi eti katoripo kudaiwa ndei eti uya ane mameseji akabvayenga chi maya ndobvakanodza kuti pakutaudza nokuti kwauta nava akabva atuka dispo uye akabva sumungana kwadispo dispo akazotodirekta nyaya yekuti dzwe kuno dispo wakutosora kuti ndatukwa but munhu angatsvaga mupurisa urikuzopa mwana kuti maya ava nemhembo dzakawandisa pamusoro wedai ava nemhembo vazvaaiwa edi akatenda kuti inini ndakanyenga but manyengero ndakaita angasiri mukadzi wemunhu yainainezvo nyaya yekutaurwa namambavandi haisiriwo maitikiro ayakaita. Zvakaitika ndezvekudai so ndakaenda kumashops ndaida kutonaiswa manews baba ndobva vandiona ndichitopinda mushopu ungatori nemunina wavo ndobva vanopinda mushopu nandine shamwari yangu yandandinayo akabva aburisa banga zvikanzi ndipe kunofonia wakabata andiburisira banga chiti ndipe kunofonia wakabata ndakabva ndamupa foni nekutya ndobva asara saka akabva ndichisimuka tiendi saka ine pandakasimuka ndobva asara achinetsana neshamwari yangu yandandinayo achimuti iwe ndoda kubayabaya magari wani saka inini ndakabva ndamhanya time idoti paamwe ndichisimuka ndakabva ndaona mukana wekutobuda mushopu ndibva ndamhanya ndakaenda kupolisi ini ndichinosvika kupolisi ndichiripota nyaya yangu ndakadirectwa nevamwe medium asi zvomupurisa akakunyenga yariko ndinotsanangura maitikiro azvakaita asi ariko mupurisa uyu kuti aripo ndokubva ndaenda kunoripota nyaya yangu yakutonyenga andisika paunoripota unosiya namba ndabva ndasiya namba kureva kuti muri
akutora advantage yekuti une nyaya yako yawaindawo nayo so zvafanira kuti mama waya kuno kudai vari kusungudzwa nenguwashi isusu kuno kutototi advantage yekuti zvavauya kuno ukawana kuti totodai maita kutonyinga mai ndozvakafanira zvakakangurisei ndokubva atora nhamba saka ndakati ndichitopinda mumota mushikashika aiwa ndo iyoyo chirega kukutaura zvakanyanya asi chirega tibatsirane tichidai so amai andaifunga ndezvekuti kana muine mwana wenyu ndiri shuvireiwo zvinhu zvakanaka pamwana shuvireiwo zvinhu zvakanaka pai pamwana wenyu dai mwana wangu aitawo zvinhu zvakanaka muupenyu chinhu chakanaka muupenyu chinotowanikwa nekubatsira kuti mwana iyeye kuti aite zvinhu zvakadii aite zvinhu zvakanaka zvangofanirawo futi neiyeyu musikana time inenge ichifamba varume vazhinji vaonona vachinyenga-nyenga vaidi ava kutaura chokwadi uchazozviona ite certain stage kuti vanhu vanoseenzesa vanhu vava ende uchenjere kuzova munhu anozoita mukadzi asina kuzorongeka pambira ukaramba uchitevedzera zvinoitika muno munyika nekuti zvinoitika muno munyika zvinokubvisa pane imwe level pane imwe level unofanike zvekufamba but ukasava nepfungwa dzefocused semunhu ari kukura uchasvika pakuzoti watova paage yamai apa uchazoona kuti ini ndatosakara ndiri munhu asina chainacho nokuti pamwe zvinombogona kutobetserwa nambuya namai nenyaya yekuti vanhu vakaronga life yavo pavangu vari kukura ava vakasiyana vakamitiswa nobva vanotsvaga murume wavo nobva vasvigara nemurume wavo pamwe ava vakazosiyana vatozvikwirira kudai vanenge vasiyana pane imwe stage iwo ukangofunga kuti tinogona kungosiyana nemurume ndogona kungoita zvokupita mai vako wozoti vakazvita vazvitangira papi pamwe paeji yako yomai vako vanogona makavamirita tikada kuvabvunza tikada tovabvunza kuti paeji yauriyo makanga muri mega here munogona kuwana vanga vaitawo nemurume avo dai vakaita maivo benzi vadei vakakurira ikati mune kokwenda saka chinenge chiitika ndechekuti munofanira kuti pamunei muri payapaya munofungawo outside the box kuti zvandiri izvi pane nguva yaunofunga kuti pamwe vanhu vanokuona ende zveshuwa ende usaekitese tsvina inowandurwa nenhunzi but ukazodzokera zvaunoita panhunzi dzese dzaunoona ichiri papo wangozviona izvozvo kana kuti dai waida panhunzi dzinoya patsvina paya uchiisa mapendi so dzawaisa mapendi nhunzi kuseni ukadzokera patsvina iyayi masikati unoona padzisina kana 1 nependi pane dzimwe nyuwani dzakurwa kuti tsvina iyayi saka unofanira kuzova zvinhu izvozvo izvo inozosvika pakuura baba nekuti pano tsvina nhunzi painoidya tsvina inosiya makonye bababata uchenjere kuti kwauri kufungwa kuti zvinhu zviri kufamba zvichenjere kusazofamba zvakanaka paupenyu hwako iwe wakazvimirira hatirambani kuti vanhu vanorambana but kana vanorambana ivo neorder nelife upiwa munhu ari focused woitawo zvinhu zvinenge zvakanaka muupenyu chechipiri kana wafunga kurambana nemurume rambanai zviri pajekerero morambana vanyaya vanani varipo munhu akapinda musha mofanana magupuri zvakanaka hapana munhu arambidzwa kuti arambe munhu mova nelife yakanaka muchionana panhau yemwana amai kunyange zvoita sei musapindire munyaya dzemukuwasha nemwana nekuti mamwe mashoko amunoudzwa nemwana uyu anenge asiri echokwadi anogona kuya chokudzai mamwe mashoko ekunyepa ipapa pamunogona kutoona kutoti vanhu vamemfunga kuti vaonani vava handikuna kukaimba krismas vaitotsvaka vaita sei imi ndi munozopinda bhizi nekuti ngabvepo ngadii but ivo vanenge vaitokomunicate saka chimwe chinhu chikuru amai pamwana ivai mai vari so constructive kuti pamunoenda kumwana mutaurirei nekumuitisa zvinhu zvinoita kuti ave nefuture yakanaka kuitira mangwana iwe mukuwasha iwe ambuya vakafanana namai vako opanzvisi ambuya vakafanana namai vako havasi wekuti mai vako vakanza vakanganzira zvakadii ukataura kanyanya ukarova mwana wako wakatsamwira mai vako unonzwa kuti unonzwarova mai vako zviya zvokuti mai vavo vanetsara naamai wobva wati mwana pamwe ati bhei pabei pako kuti mwana zipamba mai vakatarisa unozva muri pamombe unori pamombe saka ava ambuya vanogona riri benzi ambuya but upenzi hwavo haupenzi nekuti unotuka amai vako ndeamai vako munotsvagawo dzimwe nzira dzakafanira kunana sekuru varipo vakarongeka ivava vakwavari ende ndafara mai vavo vapenyuka handiti mai venyu imi gogo kunova ndokune uyu ikokuka inga une nzvimbo yakanaka yekuti nyaya dzako dzinogona kutaurika zvakanaka mashoko achienda kuna amai andiwa zvonaka kuti amai vatsurwe nevanhu vanyarikaniwo vanogona kuchisewechi mashoko
kuti usazomira semunhu achibayiwa unogona nge uri corrective vanhu zvauri kuita mai vachitoti wari wrong usingaiti pamwana but ukuzozvita nenzira inenge yakatsauka isiriyo usazvita nenzira yekuti amai vanozonofanira kumukwasha uri munhu akashata asi hazvina kushata kuti kubvunza amai kana zvavaita unotsvaka nzira dzakanaka dzekuvatsiura papabata ndizvoda kutaura ndizvoda kutaura pamusoro mbuya vari kutotaurwa mai vamai ndokwa ndiri kutaura kuti ndaiti ndakasvika pakuvati gogo musi wekutanga ndakaenda ndava munhu mukuru ndoona ndii musi wekutanga ndakaenda ndasvika paya ndikava mhorosa vakadavira ndobva uyu anopinda mumba zviya zvekuradza kuti asikuda kutaura neni ndobva ndabvunza nai gogo ndobva ndakapinda mumba ndobva ndaramba ndigiremo ndakati hapana pamba ndiri muzukuru wenyu pamba pambuya vangu chero zvikadi hanzi kubva bika isadza tidya ndokubva uyu anopinda mubedroom avo ndobva akiya door ndobva ndati nhaye gogo zvoita here kuti inini ndiri muzukuru pano mudzimai wangu anouya pano ini mobva matiratidza kuti pano hamudi kundiona moti ibva pano ndakakutaidzirai chii vakabva vanyarara kusvika pari zvino ndo kumusha mekuti inini ndinototi inini kwakandirerukira kuripota nyaya dzangu ndekwatezvara asi hasiyo shona chaiyo kuti munhu unoenda kwana mbuya but kwana mbuya kutori wese nokuti vakatosvika pakumbotombopromisa mapurisa 50 years yekuda kuvapa kuti vanditocha zvisinei zvakazorambawo mafambiro atozohoitawo taipesana kudzikama ndasvika pakuona kuti nyaya yashata iyi handiti ndakasvika kumusha mavava ndokubva ndaenda ndikasvika ndikataura neuyuyu panyaya yemwana vakafona ari kudei chichichi ndobva kupindurwa nomwe mudiki kuno anzitanya zvikanzi vapureza vana vazoti anoizi pana varoda totaura neuyu ndichitomuti life yawakurarama gururu iyi yekuti unyatsokuona kuti tine mwana tese but muchichengeta mwana mumusha mezvo risina kuwirirana hazvizofambi zvakanaka mangwana zvinhu zvoda kuti uzive paumire side rauri kusvikana nhasi ndinoenda kwatezvara ivava kubva pakutanga inini hangu handiri kutaura ndichitenderera zvinhu pandakatanga kuona kuti mama havana moyo ndichibva kobvisa vobva vati mudzimai ari kuti ndoda kubikira murume ivo vari kuda kuchigwawo basa ravo vari kuti mudzimai wangu aite basa ravo ivo achisiya kundibikira inini munhu akanomubvisira mari ndikasvika pakubvunza sekuru wacho kuti sekuru mudzimai akungobuda achienda kwamai asina kubika ndizvo here nhai sekuru vakambotsiura zvadaro mama vangu akasvika pakuuya uyo aenda kumba mama vakaenda namai vangu ini kuzambia kuhota mama vangu akasvika pakuti uyo ari kumba mama ai ndikaenda kuti ina handizvizivi kuti umeme akakonana ndikasaka kana muchigara naye 3-4 days mumusha menyu achivata kuno muchiziva kuti ane murume me muchiti ari kupi mai vangu vakati imimi zvamakutoita izvo asirizvo uyo afari kutamba nemi ngadzore kumurume akabva adzoka kumba ndobva tatanga kugara handiti but kubva pakutanga chaipo mai havana meseji yavakasenda vakati iripo ndinovapa chero $100 yekuti garai zvakanaka yaitongova yekuti siya tsvaga umwe murume taura iwo gopese pamusoro ivedari inini ndichara pamberi pedari mukwasha ndaimuda nemwoyo wese havasi vanhu vangani vanoti imba yekunoja unotora mukwasha womupa runhu kutigara ndakagara naye mwana kuti inini paakazosvika pakundibuda mwoyo mangu akakonana neuyu anondishedza inini kuti uri mai vake chaiye vakatomboti inini zvamunetsi ndakundikana ndazama kumutsura asi handitozei handiteereri ndopa ndakasvika pakunge ndakungomutarisawo ndakambotanga ndichambomutambira nyange vachikonana vachidzokerana aitosvika ndomutambira semwana pane mhosva yangu chaipo inini yekuti afamba achindishaudha achitaura zvaanotaura inini paari kutaura kuti kwababa kwambuya inini kwambuya vangu chaiko chakaita kuti ambuya vangu vati munhu uyu pamba pangu handadudi iye yekuti iye anenge achiti ambuya vake vanoroya obva ati tichigara tese aisatoda kuti ambuya vangu vange vachisvika pamba patinogara mbuya vangu vangu vasingatotsiki vaning'ina vangu chaivo vana vamai vangu andidzwa kuti vana vamai vangu handidi kuvaona pano kana ndikangovaona pano cheto chaona zvandinovaita kuna baba ndaidzwa nyaya iyoyo ndoda ndidzokera hangu munyaya
inini handizivi kuti muchanoshandisa nzira dzipi dzimwe dzamuchanoshandisa patsika dzenyu pamuchaenda muri vanhu vanga vakarorerana nyaya yekurambana kwanhu vanga vakarorerana tinodzokera kumashure mune vanyai nechi asi ndine zvinhu zviri zvandada kutaura panapa mukwasha kuda kuti wewe ubhadhare mbudzi mbiri upe yambo yavakwavo pamashoko hatizivi mashoko akutaura kuti mashoko anga akanaka here akashata kana kadi ende ndiri kuona kuti pane element yekuti wakazvitaura nenyaya yekuti mai ava ndiri kuona kuti vanotsigira mwana wavo zvakanyanya right. kuna amai imimi amai nambuya pamwe mukabuda imi amai nyaya yenu unazobata ambuya uyu mwana uyu wamugere naye uyu mukadzi womunhu makatochengeta mukadzi womunhu kwegore rese zvisina kunge makawirirana nemukwasha akaroora muinaye kuti munzwisane kuti vana vagadzisane. Kugadzisana kuri paviri, vanhu vanoenda munogara dare, vanhu vogadzisana vowirirana, kana kuti vanhu vanogadzisa vokona kudii, vokona kuwirirana. Zvichireva kuti vanhu kana vakona kuwirirana vanorambana, handizvo here? Kana vawirirana vanodzokera kumba kunogara vose. Saka iyo nyaya iyoyo mukadii makaigadzirisa, auya uyu pati nemurume pamwe achadi hake, hazvina dambudziko kuti pamwe uyu achada murume, asi tine nzira dzekusiyana nadzo dzinoita kuti iye yave munhu akadiwo akasungunukawo, murume wave munhu akadiwo akasungunuka. Vanhu vanorambana nenzira kwadzo. Saka mukwasha achabhadhara mbudzi mbiri dzachakupai dzemashoko aaitaura iwayo kuti amai ndoda musoro kana ndoda kudii ndoda kudii, ipapo mukwasha wakanganisa. Asi at the same time iyo haisi mhosva, haisi nyaya yauya munomudare. Hapana aimhan'ara yezvemukadzi uyu nemukadzi wake yatingaitongi. Dai anga ari mukwasha uya kuzomhan'ara achiti mukadzi wangu akadai, asi munhu aya kuzomhan'ara ndimi imimi. Saka tiri kuti uyu mukwasha nekutukai kwakaita anofanira kunobata makuku, unobata mbudzi mbiri, unopa amai. Wanzwa here mukwasha? Unozinza mama. Ehe, unopa amai kuti mai ndakashaisha kutaura. Ndiwo mbuya wemwana wako ivava vachinji. Nyange wakaita muroyi, nyange wakaita hure, ndiwo zvavane Mwari. Zvakafanana naMwari. Hatizivi Mwari zvaari, pane zvaari izvozvo ndiye Mwari wedu. Wandi wazvinzwa? Zvakafanana namai vako, chikava chirema, mai vako vakanzi muroyi, hure, hazvichinji kuti ndo mai vako. Saka munofanira kuenda pamwe mashoko anolimita kana uchitaura naamai. Unogona kunge wakanganisirwa, but tsvaka mashoko akareruka kutaura naamai, handizvo here? Saka maybe tikadaro togona kunge tapedza dare rino here, ameno kana pana nechekutaura. Pane nyaya yokuti iwe mukomana Jeffrey, kana iri mari shamwari, mari $70, amai ava vanokupomera kuti unovatyisa nehondo yemabheni. Kana uine tsika iyoyo, you are still very young mfanana. Haufaniri kusvibisa mweya wako, maoko ako, mhuri yekwenyu netsvina yakadaro. Vakadzi vanoramba, vanoda nokuti havabereki vari wanzwisisa. Kana uine pfungwa iyoyo, kana kufunga kurivenja anything kuna mai vemwana wako, it's your loss, because mwana iye anoramba achida amai ivavo. Unopanzwisa mama. Iwewe kana wabuda muno, woita zvataurwa namambo, woenda wonogara norunyararo, kana aramba wekaikai, vakadzi venguva yanova mazuva ano vanoenda kana afunga kuenda, unowana munhu. Pamusoro idare. Ndine chichemo. Ndine chichemo mambo. Nyaya yavari kutaura havanisi kuiramba handiti. Yakwa mutongo handiti. Ko yekuti ivo vanorodza mudzimai wangu iyi neumwe murume handiti. Simba iri ini ndakamubvisira mari handiti, ndaimuchengeta mapolisa aritaura takaratisa handiti. Muri kupaonawo sei sedare ipapo. Ndikatikubatsire mbanana. Iyo unomhan'ara chikomba totamba nacho isu ndobasa renyu. aiyo nyangwe akaramhan'arira iwava anomhan'ara zvake, but tiri kuti iyoyo haipo mudare nhasi. Iwo muno uri musungwa muno, hauzosanduki kuve musungwa muno, wotova musungisi. Aye, iwe tokutonga, iwe watoona matare handizve, pamwe nedzimwe zvawatodzidza zvaona kuti pane ndonegekwa achitomboona.
kana uyo uine nyaya dzako dzinozomhanaro asi iwe uri kusungwa muno mwana muchionerana Mamo. mwana muchionerana Apa mwana parutonetsa. aonerana imwana Mwana atowawawo. aiwa kana munotaura nenzira dzakanaka vanhu seuya ndatoona vanhu vandori vaita inauye dambudziko nderongotenyu nemuchitaurirana nemashoko asina kunaka chete